Ndinotarisa kuti vanenyaso kuita madzimai vavo. Iwe, madha vanoita ivavo. Madha vanoseta pesi vavo, madzimai vanoshandira vavo. Hatototemba newe. Ndakambura. Ndokuti tinototanga kuitira zvakanaka toni. Ivavo ndovatemba. Ndovatemba. Ndiye zvikangodaro zvikaita vasikana. Madha vanoseta pesi vavo. Natame vanoshandira muchabvuma kare. Zvese musambosirira. Isusu takauya pano tida kutsvaga rubatsiro. Tikauya pano mukatipa zvamakatipa zvimatombo zvenyu, but tiri kungoona kumba kwako zara mari. Isusu takauya panapa muri madzimai. Tashamisika takuona asekuru. Zviri kumboyasa kufamba sei? Ngozi kumba kwako hatichatonzwisisi. Mari dzega dzako pandidombo iroro potozara mari. Indatoina naro ini ndakachema ndakana murume anonditi sviyo kana sviyo kana sviyo muridzo sviyo, asi ndiri kupa makanditi tsamhira pasi pepiro, ndiri kuvhura pasi pepiro paya kuti ndondekadombo ndombona mari. Ini muhandbag mangu ndomama nechitombo ichi. Kutaura kuno makazara mari handisi kuzvinzwisisa. Ndakakuudza kuti marriage handina marriage, ndiri kutochemerawo marriage kutaura kuno. Makandisa chitombo muhandbag. Hai, sama yazokakaudzana nasekuru muno. Hatisi kukakawadzana izvo. Ndimakauya mega. Hapana kumbokufosa kuti muye muno. Makauya mega imi muri vatatu imi. Makauya mega muno. Saka musanetsa sekuru apa. Savanetse. Ko nhasi vava sekuru futi. Ko madzimai waenda kupi nai? Ai. Takauya vari madzimai kavo.
Mangoma. Zvichibva nemi iwe. Ndivo vakatiunza kuno ukati vanobatsira. Ndivo vakatiunza kuno ukati vanobatsira. Ndikutoshamisikawo zvandikuona. Iwe hauchiunze kune munhu wasingazive iwe. Waitiunzirei chii kana wanga usingamuzivi? Waitiunzirei? Apwere. Makauya mega pano zvarehwa nesondosi wangu. Makauya mega pano ndakakudanai pano. Pakadedzwa here? Pakadedzwa munhu here pano? Kana mumwe chete hapana kuti kadana. Zvino imhiko makatotora vanangwa pane chikwamu chaenda. Zvakatoenda. Tora dombo rako. Iwe. Kana ukanga usingakwanise dombo iri, uchaona kuine mombe mumagumbezi. Andinoona wewe. Andinoona. Wachiparadzira upenyu hwedu wewe. Kubatsirwa apa unobatsira nemunhu tore mone kufamba chidi kutakavadzana kuno tore mone kufamba iwe ndakuendani handiti tombonda kuno imi kotsera rurove stupid vanoda kujairira padara imi kana munhu waromba atoromba hazvisisina reverse tinozotamba no reverse deal vada kujairira vasikana imi be careful kuti kwanire